Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatukuita zvekare pano paZirare 263 pano patinge chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel pachivhitivhiti chaZirare kusubscribe mahara utena on the notification bell kuitira kuti patinoramba tichidzoka neamwe manews updates kana kuti zvimwe zvirongwa uchange uchingozviwanira pano paZirare 263. Kana une nyaya dzaurora dzibude pa podcast muri yeZimbabwe namba dzaZirare dzenzangu dzaZirare contact pa screen apo. Nhasi ndine munhu wandinaye da kuti akukwazisei ende muchavhunduka achikukwazisai vakwazise. Muri seko kumangweta kumarambe kuchayedzoko. Tichingoti kuti kwese kwamonga vemuri. Unogona kungozivisa muri yeZimbabwe tisatenda kure ndofuka manzwa voice iri kubuda apa kana wanotisa voice gara watotaura mu comment section kuti wanzwa ani pamujaya uyu achataura zvakawanda maererano nevoice iri ari kushandisa iriri kuti ubwataura kuti wanzwa ani ndiani wanzwa iye ere wanzwa umwe munhu maari zviri sei mukomana? Nini ndiri right zvangu minoti muri sei mukomana? Ndiri bo kuri sei kunobviwa? Kunobviwa kuri right zvangu. Alright. Zita rako unoitwa ani? Zita rangu rekuberekwa ere kana kuti? Chingotaura rekuberekwa chete bhatisi. Ini ndonzi Tinashe. Tinashe wakazvarwa kupi? Tinashe akazvarirwa kuNotoni. Kunotoni. Wakazodza kupi zvakaita sei? Alright. Ndingangoti ndakazvarirwa kuNotoni. Ndikazopedzera kunyora secondary yangu kuMondoro. Saka ndakapedzisira kunyora secondary mushure mekunge vabereki vangu vashaika ndakunochengetwa natete hanzvadzi yababa ndokwawazononyorera ichokwadi but zvakabudazvo ndizvozvo hatingambosori ndizvozvo sarudzwa naMwari. Yeah. Alright. Muchinzwa mukomana uyorega rimbe nangokuudzai ininiwo hangu zvandanzwa. Inini ndanzwa solo. Ungakwanisa kuti uzivise kuti voice iriri rinowanzoshandiswa nani pano vanoacta muno munyika yeZimbabwe? Yeah. Pavanhu vanoacta manje. Rinonyanya kushandiswa namukoma solo vanoacta kuNaiza Boom. Mukoma solo? Yeah. Alright. Voice iri rega ndibvunze ndichidai auna kurirombera here voice iri kuti iwewe ukwanise kuzoritaura uchishandisa? Ndingangoti kubva Naiza Boom ichitanga tongoti kubva mukoma solo vachitanga kuzikana ndakatongogara ndangofarira kungotedzera voice ravo ndichiita sei vanhu vachitozvitora semafani kuzopedzisira ndakutonyatsokugona. Iwo waiona maskitsi Naiza Boom kumasolo vachidedemura voice? Yeah, ndaiona maskitsi vachidedemura voice kuNaiza Boom. Then iwe watanga kungoritora uchiridedemura futi? Ndopa ndakatongotanga kuritora kuchikoro cheko ndaitonakidza vanhu nevoice iroro kwezvaitongo vaitorifarirawo. Unokwanisa kungotaura kastatement kekuti vanhu vari kuona video vanosekere anything chawangoda kungotaura kana zvimaskitsi zvavanomboita kana zvimajokes zvavaitira vanhu kuchikoro? Ndingangoti inini madirwo andinoitwa nomukadzi wangu kumbogoka. Unotora anonzi cheko kapepa kanenge kari mubhodhiumu ubva wandiisira muchikafu changu chete. Saka kumbe koko kana indotomudawo ndinotova chamanapukeni. Yeah. Saka undozvifarira? Ndotozvifarira space yacho inenge inotodhura chete. Space inonaka? Inonaka inonge inodhura. Kweza noisire nini chete? Waisire mumwe? Isire mumwe. Manje akasungirirwa mukapepa so. Manje musikona kunge muri kudyiswa era? Ndikatoza noitaura zvoti ndikudyiswa ndogona kutomhanyisana. Isingaganisiyani nekwanda kuda kudzika kuti ndiende. Saka rega ndibvunze chidai muri kuenda kubasa emukomongo? Yeah, kubasa ndinopeti time yandinongoita ndotengesa mushop tongati tuck shop. But zviri kubuda uri kuwanawo zvekukwanisa kurarama uchingoda? Zvekukwanisa kurarama handizoshayewo. Mati munonzi solo right? Junior? Yeah, junior solo. Alright. Une makore mangani junior solo? Ndikutena 21 musi wa 3 December. Mai manja? Yeah, mai manja papa. Tichagadzirira makulayo ekuya birthday. Yeah, munototi gadzirira. Asi usazoya usina kubata choviri kuti tinenge tichitodawo something.
Tudonedza something. So iwe uchitanga kuita voice ramukoma solo vekunaiza boom, vanhu vakakukomberedza havana kuti uri kubira munhu zvinhu zvake here? Chimbotaura ipapo kuti ndezvipi zvaunosangana nazvo, madisadvantages auri kusangana nazvo maererano nekushandisa kwauri kuita voice iroro? Yeah, pamadisadvantage apa tingati iye zvino vanhu vari kungokomenta vachiti tiri kugona kuita se kutedzera voice vachitonakidzwawo so zvokuti iye zvino handina madisadvantage ekuti vanhu vangati ndingati vanhu vari kuti daiso vachindidai. Alright, wakambodyawo mari here nevoice? So far ndisati tichangotanga kuda kuita zvekurekodha kuita kurekodha noimba kuimba handisati ukurekodha madrama kurekodha madrama ndichangotanga kuita account yepatiktok saka ndaingoitira ndichingoratidzawo vanhu kuti ndogona voice racho kwete zvekuzorekodha. account yako inonzi chii? account yangu inonzi solo light, kangosizha kuti solo light kana kuti chidhakwa light inobuda ipapo. Iri kupa? Iyi ndeye tiktok, ngone tiktok account chete. Alright, ndikupe advice yekuti uchibva panapa chibva tonovhura YouTube account, Facebook account, wanzwisa. Muri yeZimbabwe toziya munyika muno mune vanhu vane rudo, vanosimudzira vanhu vane talent. Takaona isusu muno muZimbabwe kwane munhu anonzi Ngwere Diki, Ngwere Junior, Ngwere Light, variko vanhu vakaita sei vavo? Handiri kuzviziva. Ndozviziva. Unoziva? Ndozviziva zvangu. Exactly. Saka toda kuti tibatsiranewo kungosimudzira wandinaye panapa. Timuendeso kure kumberi. Alright, Junior Solo. Mashoko awokuda kuzivisa kuna mukoma Naiza Boom netimu rese Naiza Boom riya rese rekunaiza Boom. Uda kuvati chii zvauri kudawo kubva kwavari kana zvauri kunyanya kukumbirisisa zvauri kuchema nazvo unoda kuti chii? Alright, inini ndingangoti chachitoti chikumbiro. Kana ndichikwanisawo kuona nzvimbo kunaiza Boom ndingatende chaizvo ipapo chete. Ndio zvandikuda kuitaura. Urida kuitawo zvekuacta? Ndikuda kuita zvekuacta. Ndakabvira ndichiri mudiki ndichifarira zvekuacta singaiti. Saka kuna mukoma solo unoda kuti chii? Kuna mukoma solo ndikuda kungoti mukoma solo thanks nekuita kuti muve nevoice rakadai tinge tichitedzerawo ende tinge tichirikwanisawo. Havazi vanhu vakawanda vanokwanisa kutedzera voice iri. Ndinokumbura ushedzere namba dzako kuitira kuti vanenge vada kubata vanokuwana papi. Alright, namba dzangu inini dziri kushanda paWhatsApp izvozvi 0775 602 096 nedzimwe dzemacalls 078 054 0588.